SADC Yobuda Pachena manje yazotaura reason yanga yafambira muZimbabwe mazuva maviri anga akapfuura ayo sezvamunoziva kuti pa live ratakaita nezuro panhau yataitira kuti aiwa Idi Mnangagwa ava kubata SADC meso kuti my elections aiwa avharwe my fresh elections asaitika. Saka panapa vanhu vaiti aiwa masosietiro ari kuita neSADC zvinozoratidza kuti aiwa hakuna chinonzi fresh election. Asi muzora nhasi taura SADC yazonyasa kutaura the main agenda yakanga yafambira muZimbabwe. Sana pena mashoko avata vanoti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Noti pa verified X account yawanyora chiti 23 May 2024 SADC Executive Secretary Elias Magosi told the Geopamona Waste Management Facility in Harare, Zimbabwe to appreciate the project earmarked as one of the sites to be visited by the SADC heads of state in August on the margins of 44th SADC Summit in August 2024. Saka ndo mashoko anoita achiti aiwa Elias Magosi angari muZimbabwe I was touring Geopamona iri muHarare vachiona kuti Zimbabwe iri prepared here, vachiona kuti preparedness weZimbabwe kuti igo uphold aiwa summit iri kuitika muna August 2024. Sachipotudza mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pechiitiko ichi aiwa mobva marelata panhau yema-elections kuti ma-fresh elections akamirwa nemunhu wese achaitika here. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu musangano subscribe kulike channel on the bell icon.